Akazoni boss akajaskara wagarisa usaite yoyo ayo master vazhinji vanosara mangwanani ipapo anenge ava mambagwedza sajona uchayeuka wamedzwa nenyika unenge wamedzwa aripo uyanokutarisa ukuoma ndiyanokusumudza mudutu remoto ndiyakakununura usatye kana chinge anewo aripo uyanokutarisa ukuoma ndiyanokusumudza mudutu remoto ndiyakakununura usatye kana chinge vanokushoropodza vanokutuka vanokuzeka ziva mangwana ndo vanokuyambudza mukuoma mukurwadza ingwe zvichingirira pamwe pacho tichavawo nhoroondo varipo vayo vayo vanomirira kuda kuona zvaunenge varonga usashande kushandisa nevanhu ziva variko mwari vanokutarisa aripo uyanokutarisa mukuoma ndiyanokusumudza mudutu remoto ndiyakakununura usatye kana chinge anewo aripo uyanokutarisa mukuoma ndiyanokusumudza mudutu remoto ndiyakakununura usatye kana chinge anewo ande handidi kuona iwewe uchisara muimba yeutsvene anosimudza marombe kubva muruva ndiye akanunura kuti varanda vazhinji vanosara mangwanani ipapo anenge ava mambagwedza sajona uchayeuka wamedzwa nenyika unenge wamedzwa nokutuka vanokuzeka ziva mangwana ndo vanokuyambudza mukuoma mukurwadza ingwe zvichingirira pamwe pacho tichavawo nhoroondo varipo vayo vayo vanomirira kuda kuona zvaunenge varonga usashande kushandisa nevanhu ziva variko mwari vanokutarisa aripo uyanokutarisa mukuoma ndiyanokusumudza mudutu remoto ndiyakakununura usatye kana chinge